Ngano, ngano, ngano. Ngano, ngano, ngano. Ehe, kama Zimbabwe. Tichisangana zvakare muchirongwa chedu chengano nyorwa. Chatinoverengerana nhoroondo dzengano dzakanyorwa nanasarungano makasiyana siyana norurimi rwamai rwechishona chamandorokwati. Zvikamu zvapera taiverenga nyaya yaibva mubhuku rinonzi Maparya. Iyo yakazopera mushure mekunge tsika yokuurawa kwaitwa Maparya yaganhurwa yanzi hakuchina. Saka nanhasi uno kana Maparya akazvarwa anotopembererwa kwete kuurawa. Zvino tiri kuenderera mberi nhasi nebhuku idzva rinonzi Ngano, rakazara svinga rengano dzaitaurwa pachigare nanasarungano dzakasiyana siyana. Zvino iko zvino dzakazoita zvokunyorwa dzikataipwa dzikadhindwa. Saka inini wenyu dapira unanzva romutakunanzva, dapira rwa nesvimbo rikakwira mumuti jaya guru, ndichange ndichikuverengerai ngano idzodzo kureva kuti nditori sarungano wenyu makanditarira saizvozvi. Chimbondomupiriraiwo kamaboko sasarungano. Ehe kasve ndo zvazvinoitwa tiri muchirongwa ngano nyorwa.